tona inoti chaunodyara ndo chaunokohwa hazvina kumira zvakanaka. Muri Zimbabwe pane nyaya 1 iri kunetsa panapa. Pane mukadzi anoti Linda Masarira handikuziva zvangu kuti akati handisidombo vanhu vemedia chimbosiyana neni, but izvi zvinhu zvakaitwa kudhara manje hatikwanisi kusiyana nazvo, tokwanisa kusiyana nezvaakuita izvezvi. So panyaya iripo ndekudai so pane mazuva akambonyanyisa kurwara anoitwa Mary Mubayiwa ex-wife wa-vice president wenyu. So ndobva abudikira achitaura kuti Mary Mubayiwa deserves the treatment she is getting from her husband. Mazuva acho ndopa pabuda mapictures aya Mary Mubayiwa munoziva kuti mapictures iwayo ekuti wanga usingakwanise kumaona ka3 alright, mapictures edu wanga usingakwanise kumaona ka3. So panapa ndo pakabva abuda Linda akati zvaari kutoita treatment yaari kutowana iyo bo zvekuti but vanhu vakarwadziwa, vanhu vakatanga kutaura zvakasiyana siyana vakati munogona kumura vanhu vepolitics kana vanhu vakatadzirana, but the fact yekuti she is a human being like iwewe ukasvitswawo pastate yakadaro tingati uri kudeserve kuwana zvinhu zvakadaro. So nyaya iyi chaita kuti idzoke mudariro ndechekuti mwanasikana kana kuti mukadzisikana akabolonjwawo nemurume wake ane 20 something years mushure mekunge paitika tunyanya twokumba kwawo totoya. So arohwa 3 zvibhakera zvake muziso, vanhu vakutaura kuti chaunodyara ndochaunokohwa, ndosaka nyaya yabva yangodzoswa mudariro zvikanzi aufa muri kuionawo sei nyaya iyi, tongotiwo muri kudeserve here zvamuri kuona, because apa anga kuti nyaya yake manje yakurwadza pakuti anga ari kuti mufesi ari kudya mwana wake, ndo mabudiro akaita nyaya yacho chinzi kamufesi kake kane 20 something years kari kudya mwana wake ane 22 years, kamufesi kari kuma 27 years ko kari kudya mwana wake iye ane 22 years, ndo kakabva kamubolonja ikako kamurume kake, you see. Saka vanhu vakuti manje tochidzosa mudariro renyaya yacho unopanzwawo sei, because you are a human being. Zvinhu zvakamboitira umwe munhu, internet yaimbopfeka kanganwa, internet yabva yada uchidzosa. Ameno muri Zimbabwe muri kuionawo sei nyaya iri kudzoswa nema citizens?